Ndinokudokezai mabuja tauya dzanyasi zuva re24 mwedzi uno waGumiguru. Mazuva anosvika mazuva 132, 132 days pachirungu, kubva pasungiwa Jobhosikara newabiya ache wokunyatsime. Ili pakaita kunyangariwa munhau dzanyasi. Izvezvi kwaburikapo kare kuti kwaibepa rosainzi rokunyorwa kwokupera kwegore rozvimiseki rakaburikapo kare rikabuditsiwa kuwapwere waifanira kurinyora. Pariba achaziva kuti zvinombotekaira sei kuende huno anenge aita kuvhuriwa chaiko mapepa acho. Bato roCCC rakavhiringidziwa chaiko musarudzo dzakauya dzim, asi iro riri kutofara kuti riri kuradza pachena kuti kwese kwese rinokwanisa kundopinda musarudzo rikahwina. Kureketa kuno wagojiwa nobato reZANU-PF kumatobo wadhi yechipiri, kuinsiza wadhi yechina, buhera wadhi yechi24, kutakawira wadhi yechitanhatu, kuguruwe wadhi yechina yakajiwa. Kwese uku nzvimbo dzakange dzino ZANU-PF ichisikinyato kuono. Kureketa kuno yakandohwina kwamutare kuwadhi yechigumi basi. Ipapa zvinhu zviri kuburika mumavhidhiyo nezvimwe zvakawanda zviri kunangidzira pachena kutoti panga paribe kana kuenzana kwemukana kunofanira kuitika panoitwa sarudzo. Ticharamba takaringa kuti wozeki wachaita sei nazvo. Hurumende kwai yagoreketa kuti yagobhadhara Delish nguva yano kambani yache yePomona West kumari yawanga wari kureketa kuti kanzuru yeguta reHarare inofanira kuvabhadhara. Kureketa kuno zviri kuningisika pachena kutoti pano dhiri chete ipapa wanga wanongewa nokuti waje mari yacho. Mabi angu pakaita kunyangariwa ipapa. Nyasi makurukota ehurumende atoenda iko kuPomona kwacho kunotaiwa manyarako komema nokuringa kuti kwakambomira sei. Waenda wari wegani weguta reHarare panga paribe kana mubodzi anga aripo. Izvi zvinokunyepai kuti zviri kunyatsoitika chaizvo. Wakuruwa heno mabi angu peno wakuita mamemera kuenda mukwasha anenge akotaduri. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Hurumende yagonziyo iri kuwawarira kuti dhogi kotati aendesiwe mujeri. Ipapa mhosva yache iri kuburika pachena zvino. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvidini, asi iye nemagweta ache watonyora tsamba kuhurumende kuti abisiwe pakutongiwako. Tichagokunyepa izvo zvinenge zviri kuita. Zvinokunyepai kuti kana munhu zvakareketika zviya kuti chinotenderera chinobenhuka. Unotoona kutoti wakuru wehurumende wakugadzira hana dziri mumanja nokutoti ipapa wari kushauti masoja anogona kundowamukirapo kare. Wari kuziva akamu kuti ndozvawakaitawo kumukira wabiyawo wari masoja. Pakaita kunyangariwa izvezvi wari kuchema kuti masoja ari kubhadharwa mari inokwana pabodzi nokuti kunzvimbo dzavari kugaradzo dziribe kuita tusvinu. Rekai hedu tirambe takaona kuti zvinopera sei izvozvi. Kwai kuno mumwe munhu anga akasungiwa kujere ropaHarare Central Police Station. Kwai aita kuwasiya waribe kana rokureketa inzwi kana ribodzi. Ipapa aita kuwapedza mate mukamwamu nokutoti anga ari kuita kudhirisa mudhuri achiitawo kuba nomusoro zvokutoti watoita kuvhunduka chaiko kuti kohokonai munhu uyu wabva wandoti kumisa cheni kwakuti kwai aende koongororwa kuti njere dzache dzichiri kutora mushechere kana kuti pachiribe. Rekai tione peno mangoromera. Kana ari mangoromera anoita kuwapedza idi kana zvakaita kudando. Zuva ramangwana wakuru wesadhaki vanenge vari kureketa nonzwi ribodzi kuti kwai Zim sanctions must go. Rekai tigoona kuti zvinopera papi izvozvi. Vanhu vomuZimbabwe wemapato anopikisa vari kutorwadziwa nezuva rimwe nokutoti vari kureketa kuti masankisheni masvinu
ndokubihwa mari zviri kuitika nouori nochimanja mubudu nokuita mutsepwede kunoita ZANU-PF. Regai tigoone kuti zvinosvika papi izvozvi. Tinenge tichindokunyepai pazvinenge zviri kusvikirapo. Tikaringadzo mitambo yakatambiwa noZuro wonhabvu Highlanders Boso yakaja Bulawayo Chiefs nokabodzi. Manika Diamonds ikajawo Harare City notuviri ku0. Triangle yakaita kuvhiringidza, kusukurudza, kuumburudza nokuzvezvirudza Tenax notugoedziwa tuna ku0 pakaita kunyangariwa. Asi makepekepe noFC Platinum aiwa dzakandoita 2-2 paribe kana imwe yakajiwa imwe. Regai tigoone kuti zvinopera sei izvozvi. Tiri kufara kuti nyasi cricket South Africa yaita kuhwadzisiwa nokuti yange yakaringira kuti ichatija, asi zvatoita kuramba ipapa nokutoti papakaita kunyangariwa. Tatofara kuti mvura yabva yaita kunaya chaiko munaire wayaita wokuti cricket iyo inotambika tabva tanzi aiwa munhu wese tora chibodzi pamutamboyo paribe agohwina kana kukunda mumwe. Tiri kuzvitenda izvozvo. Tiri kufara kuti wamwe magwicho omhuri yana Benjamin naCourt Lock wari kufara izvezvi nokuti magwicho yavo apuwa mhenduro dzosirivha kuEcuador kwavanga wari kutamba mutambo. Tiri kuvatenda nokutoti wari kuramba wachisimudzira mureza wokwedu kuti uite zviri nani pamberi nawo analokuwa. Tiringe edu dziri kuitika ipo pasi rese. Waramaposa izvezvi wari kuzama kuti waite kufadza vanhu kuti pane chiri kuitika panhau yokupambiwa kwenyika yavo inonzi pachirungu state capture. Paribe chisvinu. Regai tirambe takaringa kuona kuti zvinodini, asi wabva watoreketa kuti izvezvi makurukota nowabiyawo wanosenza muhurumende wese pachibva kubvumiwa kuita kambani inoita basa nohurumende. Ticharamba takaringa iko zvinoperera. kuMadagascar idinyasi kwaitika chisioneki kureketa kuno kwai gurukota rinoringa kusahwirana dzimwe nyika radzingiwa basa nomutungamiri wenyika nokuti rakaenda kovhota richiti izvo zvakaitiwa noRussia zvisvinuba. Regai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Tenge chikunyepa izvo zvinenge zvichiita. kuDRC kwakaitikawo pokare mashura chaiwo anga aribe kumbobvira aoneka kuti mutungamiri wenyika anosimudzira pabasa munhu akapfa makore 10 imi munhu atoita kusara atoita kupera pachiribe kana nyama ando mapfupa ndiye munhu ari kuramba achindonzi akukidziridziwa pabasa. Zvindoreketa kuti pane munhu anga ari kudya mari yemunhuyu ari pabasa mazuva ese achindodya mari yache paribe chisvino wakomana. Regai hedu tione, asi tanyara fani nozviri kuitika zvii. kuNigeria wagotiwo waboya imwe pombi yakareba makiromita 4 chaiwo iri kubatsiridzwa kuti iite basa rokuba mvura inokuba oiri iribe kuuchikiwa iya yavanonga vachichera. Munotoona kutoti ipapa pakaita kunyangariwa. Iwo kuNigeria wari kurekera kuti wakatoruza mabhiriyoni anopfuura 3 chaiwo mari yekuAmerica nevanhu vaindoba oiri iribe kuuchiwa. Ticharamba tichiona kuti zvinosvika papi. UAE kureketa kuno yabva yatiyo yaisa kurambidza kuti wanhu wenyika dzomuAfrica dzinosvika 20 kudai sana Nigeria, Senegal, Mali, DRC, Congo, Tanzania nedzimwe dzakadaro ana Sierra Leone wese ivava wari kurambidziwa kuti vanhu vavo vagoende kopuwa mapepa okugara kana kushanya kuUAE. Pakaita kunyangariwa paribe zvakuzikanwa kuti zvii zviri kuitika chaizvo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvidini. Apa kuno mumwe mubvana wokuNigeria anze kwai achagogara mujere gore ribodzi iko UAE nokuti akagoreketa pachena kuti achiburitsa padande mutande kuti iwo kuUAE waindomisa vanhu vatema basi hwi kumisa vamwe vanhu vasiri vatema. Ticharamba takaringa iko zvinoperera izvi. kuBritain kwaitika pokare chimwe chisioneki
wendo huno aiwa reka henyu kana yesu wabenhuke hawo, nokuti zvaakuitikazvi zvanga zviri bambozviziva kuti zvichagona kuitika. Rishi Sunaki ndiye aakupinda koita mutungamiriri wehurumende yekuBritain. Ano makore 40 apa ano mari yache haiwa ndo wana mamiriyoni kamu okuBritain chaiwo mapondo madhora mapondo. Pakatoita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Wazhinji wangu waridi kumuda kuti apinde nokuti kwai murungu ndiye abva aita munhu wechiIndia akabva kuwaIndia wokutanda kuti apindewo panyanga yokuBritain. Aiwa tiri kumutenda, tiri kumushuvira tuzvino. Rekai tigone kwenyu svika. Tiri ipapo tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.